Takasangana patakatangogara tese takasere kuchikomba kwana Keri pasasi pemaruva ari pauri patikatangogara tese tagara tese pese pandaiuya kumba kwenyu tigara tese kuseri kwetoilet yenyu pari pazasi mbijana pozoita paseri pedanga rembudzi Munhu wausina kubva wakarara naye, wausina kutombobva wakarara naye, une kodzero yekutombomuchengetedza. Uchida kuzofananidza mwana, unoreva kuti kutaura chete shoko kana kutarisana nemunhu kunopa kuti mwana azobuda rwa? Aiwa. Saka iwe waimirira kuti aberekwa womuita sei mwana wacho? Taida kuona kuti mwana ndowangu here kana kuti kutomuomewa. Right, waita zvakanaka. Chinomirirwa manje nemunhu achida kuona kuti mwana ndewangu here, anomirira achiziva kuti ini ndakaisawo mbeu yangu mumunhu, ndodawo kuona shuwa kuti ndewangu here kana kuti haasi. Asina kubva aita izvozvo, haamirire izvozvo, anoramba. These and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.